ndakabvunzwa nakuda aona Alphonso ko munondirect kuita kuita sezvanzi ona iwo neshamwari yako chi Parkerson akuda pavideo achiyedzera kuti kuda asikuwanika kuda chi kuda amene kwaakugara pamakuda makutogara munhu but alright ngatinyasotaura chokwadi kuda paigara asina imba asina chii hapana munhu angatombori consent neupenyu hwake hapana ezvinezvi manje tinoswera muno mukona mapoto ese tinenge tichidya chikafu tichidya nyama yakuda todya nyama every day tichidya nditi apa aenda unotsvaga mari awana kabasa kake ari kuita kapeace kake ari kuita yake moti ani makusara mutadza basa ibohere sikainina mwana inini handichaziva but advice yangu nina ndandinayo zvangu kune vamwe vanhu vese vatigere navo ndeyongoti aiwa Parkerson kane nungo kane nungo akadi kushanda Parkerson kada kutera mbatutu izvizvo ndozvandoziva nyaya yaita kuti Parkerson abude pavideo unzwa ndechi nyaya yaita kuti Parkerson abude pavideo ndeyekuti Parkerson kuda achibuda akati kuda chamwa Parkerson ona ichi ndirambodaidai ndisiri kubatika zvekumhanya kumba kwangu uko ndoda kuti munhu andakasiya paanoendawo kunight aiuya uchita se uchirara ini ndikamuti usati zvako zvekuzodhaka wozobisa zvinhu zvechi zvemunhu andiona ndobva kamfana kakasiwa muno kamfana aka kari kurara muno muzvandekapya kamfana aka kakawana basa kupi kuMTC kasina pekuita se pekugara kabva kakumbira taumana unaendaona basa paMTC but inini ndatoshedzwa kubva kumusha nditorina pekuita se pekugara bhozi nachigara anzi kuchisouthrichi manje mari yekomba nditorina chi but inini ndangojegera kusvika ndatambira esvika totambira zvo mari yacho ikatopinda ipapa kakutotsvaga chi kwekunogara kwake iwo ukatarisa imba ino ine munhu hereni yekunzi munhu aroja muno mumba muno tarisa zvakakwana matauro yaitwa ainzi anzvonzvo anzi Shutto ari kurindisa imba yakuda here Parkerson inini ndichamudambura gumbo zvesho but ngatitaure chokwadi ndatomuona kati kamubvunza kuda vanothrowiwa kumaprazi kuda ari kuto iko kane nungo ka akadi kushanda ndiri kubasa kwandiri kutoshanda kuda ari kutokiyakiya kwaaritokiyakiya iko imba ndeyakuda haina kwainoenda andiona toona mumba make muri safe odzokera akati 3-4-5 days ouya uchiona kuti imba yangu zvinhu zvangu zvakakwana here akakamfanaadangosevachioda kuda kuno aiwa kajara kubikirwa sadza kaParkerson muno munodyiwa nyama kuda adye mavheji kaunoziva kuda ari weveji kuda vheji abate munodyiwa nyama unoziziya iwo unoziya kuti kuda anoshanda chamari anotsvaga mari achipikiyakiya izvi zvadhonza kutouya kwaatoita ipapa atodhonza ngoro atowana kamari kake kekombi akutoita kubasa kwake unozvishandira iye panyaya yakamurwadza ndeyekuti aida kuti asiwe mumba munomu agare chi endikati katodhakwa aka unoswera wabirwa zvinhu kanodhakwa kanakaparara muno mukagara kari muwani kachidya sadza nenyama muno ezvo akuti anzi kuda Shutto akakanda kuda kumapurazi veno kuda chimbozvitaurirawo nyaya iyi unoiona sei inini hangu handisichokwadi changu ini ndechokuti hapana onchena nchiziya asi ini maonero andiri kunyatsoita nyaya iri papa ndeyekudaiwo pane vanhu vekuti vanoziva kuti they rely on other people especially mwangu shamwari yakushata saka iwo the moment yekuti pari kudiwa forge ndozoti inini wangu personally inini nditozoti ndikaendaona kuda forge kandishaya handitika ndandazoti zvakandipresa ndine nzara ndikaendaona kuda zvinhu zvese zvinenge zviripo ndikati ndikuda kana kuti handina kana mari kana chii ndikaenda kuna kuda zvinhu izvozvo ndoita sei ndozviwana saka iweyo manje hazvirevi manje kuti kuda anoramba ari pa1 position ka yekuti chi anoramba achizviwana zvinhu izvozvo enge zvinhu izvozvo chi hazviwanike chi panzvimbo 1 saka sitofanira kuziva kuti inini kangani pekuti pambacho unozoti hamene kwataenda chichi chinoita sei chinokiyake bcause tikaramba tiri muharare muno mbari hapana zvezvinomboita kuswera takatarisa inde tofarawo zvinzi chi hamene kunonzi kubeatrice kwavaenda kwamene kune farm or something hamene zvavari kuita project yavo vanenge vachiwanawo something inde nchitofarawo vanhu pane kuti Alphonso bvanza aramba basa
kudobvanza aramba futi basa. Parkerson anoda kuti Kuda agare ari padhuze naye. Pachazvite. Handitika. Achiuya muno machiti achikudura mapoto. Chikuona kuti unopika. Munodya nyama kandosvika vakachidya nyama panapa. Nyama. Almost. Kuda achi mavheji kakuti. Aveji rotom. Zvino nasi kutoziva kuti kutodya nenyama. Ndo. Sando zvanaka chirefu. Tosanoda. Kazaida kusara nedeni. Akasara nedeni. Even akasara ainayo imba iyi handiti ati zvine zvisina kuipa paushamwari panapa achasiwa takutsvaka umwe munhu anosara achengeta imba yake. Waida kusara nemasini ese mubhedha wake zvese zvakuda zviripo zvakakwana. unoona kuti Kuda munhu akanako kuti apa isusu fonzoka stori nani totsvaga umwe munhu accommodate apa tichatsvaga umwe munhu isu matoida achiti anongorara chete munomu orara makuseni oswera okiya masikati panoswera pari safe. Kuda anopota achiuya achidongorera mumba make achiona kuti mumba mangu zvinhu zvangu zvakakwana here sofa handiwa anoona zvinhu zvako zviri safe kamufana kaikeke kuti but fair imka mchenda munofanira kusara munhu isusu takatoti Parkerson but naye kuti Parkerson kari kakadhakwa akatodhakwa akatouya ndikafonerwa ndiri kwana ndiro chigawo takafonerwa akafurufucha munhu hanzi ndipe mari here hanzi ndipechi hanzipe mari here ndipe mari here kumupanda wandakasiya munhu ari kumubvunza mari here chigawo kuti munhu akazopedzera aenda kudhena akutoshedza maimufana wangu kuti muone zvandiri kuitwa naParkerson kwakutofona kuno kuti kwe uri kuzviitireiko kuno because mataureti hanzi Shutto akaunzi hama dzake here chindo dzekugara mumba mauri kanoseka akamufana katori kamufana hedzi dzake idzi iwe unomboona mune chii chaukaona kuti ane zvinhu zvinhu zvese ndezvakwe zvakuda ndezvingorimo zvese mabhaketi ndezvakwe aiwa uyu mufana uyu Kuda mufana uyu ka achibuda uyu mufana izvezvizvo ari kutomira mari yakanosinza kuemtc hanzi inopinda musi wa22 here ari kutotsvaga imba izvezvi mufana akangoti amana ndibatsire takatomubatsira isi hatina mwoyo unenge waParkerson munhu anobatsirwa oendoka kana akasiyawo something asiyaka something kapo plus ngasafunge kuti kutaura pavhidhio kwanenge achiita ndokuwana mari kwanoita munhu ngashanda mari inoshandwa mari inosevenza Kuda ari kushanda arikushanda Kuda ari kushanda plus Kuda agara anoshanda hana nungo kakuda Kuda hana nungo Parkerson dai kane nungo akadi kushanda kukatora izvezvi kukashedza izvezvi toda kuchinja makoko izvezvi unoda kuchinjwa makoko ehuku izvezvi kukashedza kuti Parkerson toda kuchinjwa makoko ehuku musi ndakatorana navo ndikaenda nako kumasoseji kanga kutobvunza mari tiri murodhi kakutoda mari ipapo saka pari kuda mari wakutomhanyira kutoda mari hausatotombodii kana ngopusha bhara kwauri kuita wakutoda mari haudi kushanda aiwa akatopenge Kuda can work sha Kuda is a hard working guy shamari munhu anoshanda plus Kuda achamwa mbatutu akachinja Kuda akutoita zvibasa hakutoda zvekuti akwanise kuti azvimiririre handiri kuona saka Parkerson aida ngopendeza mazita enyu aiwa akurwadziwa plus Parkerson haasi kuziva kuti plus hapana kuziva kuti vanhu vari kuenda kupa uchiri kurwadza mani naParkerson hapana nechokwadi zvaidzi makaenda kublues hapana kuziva kuti kuenda kupi Beatrice kupi Mberemba hanzi Bulawayo hapana kokaziva ugodii iye Parkerson aida kuti asare ane dhena ndika achitora timu rake rembatutu rana Jevuya vachiuya vachiita loji muno manje hakuna izvozvo iwo Kuda mufana uyo achienda inini nhasi wandiuchidai nhasi ndiripo mufana ndichasara ndomuudza sha uchidai kana waningirira wotifonera makii wosiya totsvaga mufana vanorara munomu vachichengeta dheni Parkerson iwo unenge uchiya fonzo uchiona imba yaKuda kuti iri safe Kuda anenge achimboita achibatsika achiita zvaanenge achiita aripo Kuda anogara kuno nditofarawo kuti umwe wangu at least Kuda autoona kuti munhu achinja lifestyle yake even outlook ndatozozviona kuti Kuda has changed and Parkerson muno kana musora takaenda naKuda ndakatotaura naye Parkerson ndikati aiona chimufana waya anomboita achienda night plus Kuda mumwenyu munomboita muchinodongorera kudheni kuya plus mufana waya akakumbira pekugara ari kumira kuti akatambira otsvaga imba yake akabatsirwawo naKuda akabatsirwawo saka munhu anotoda kutobatsirwawo futi chi kubatsira bosi mufana awana basa kati manje handaka kugara kumana ndaona basa ndikutotanga basa mani tati uya ugare neuyu chingodai handiti angasina mufana angasina kana chinhu kana sipo kana chii akatotanga kutoshandisa zvinhu zvaKuda akati aumaneni pandinongotambira ndichangotenga zvinhu zvandakasvika zvirimo mumba mani maKuda ndozvandichatenga sipo chichi ndobva ndaenda kupi ndoenda hangu wandogara ndomutsvaga imba yangu
ndikati Parkerson usara uchita seuchirara uzanza Shutto akadya mari rendi saka mari yangu mari yangu Bozi paupenya apa kandisuda kunyebere. Izvezvo wana izvezvo nanotilodhera makoko edu enzungu izvezvo autoloderwa masaga edu enzungu icho chinozomboita kuti munhu ufambe mudzimba dzevanhu uchiita zvekuongorora uchitsvaka information isinei iko kane plus mumero ndosaka kanzi namablango mumero chimero chakaibozana munhu achifamba achita zvinhu zvakadaro because ukasvika pamba zvapano kuti akasvika pamba penyuka imimi achabva nemashoko ipapo paka kumwe chekuti atoenda kuna kuda tokuda chamwari kana kwaitawo basa uritsvagirawo basa Uenda mese. ushandawo ane ayo Parkerson kana udadoro kana nungo ezvi ndasaka nakoka ndikati koyo kakutoti hayo inanda zvandakaita kanga kutora video racho riri kupi ati ungataura zvitani basa rese pavidhiyo yo Ngarikiroda. Bozi unokuta kuda munhu anoziya namo. Enganoziya kuti mumwe munhu kana awirwa nenamo munhu anoita sei anobatsira. Titoona tiri peva apa titori bota titori murumu. Pampacho tingadai titori kana panze. Pampacho tichiita zvimwe zvinhu. Pamwe mabasa asikadiwe nevamwe vanhu. Parkerson chakamurwadza Parkerson ndechekuti 1 haasi kuziva kuda ari kuenda kupi. 2 aida imba fast kuda kutosirwa imba atore ndrodi saka akauda mari imba fast ndofunga akatotsvaga vanhu vanga auda kutobhadharisa kuya kuzoita se manje zita loji no more varisi iwo kuda uri kugadzira uri wapasi